ndichitambira mhuri yandinayo yapinda muno mustudio. Amai vasangana nedambudziko muupenyu hwavo risiri kunzwisisika revana vari kungofa zvisina tsarukano. Mumwe ari kunzi akatorwa nenjuzu, mumwe akafawo zvisina tsarukano. Wava naye wavakabata maoko ari kusangana nemachallenges akawanda akasiyana. Vachiuya kudai vauya nana sekuru dzinova idzo hanzvadzi dzavo. Makadii henyu mama? Tiripo makadiwa. Ndiri right hangu. Kuri sei kwabviwa shama? Nati? Ndikati kwabviwa kuri sei? Kuri nani zvako? Anditi ka? All right, it's okay. Sekuru makadi? Novara makasimberi tiri. Ndiri right hangu shama. Kuri sei kwabviwa? Kwabviwa ndiko kuti ungotambudzika nehanzvadzi yedu. Anditi ka? Sure. Sano muri sei? Tinosimba tete makasimba. Ndiri right hangu. Kuri sei kwabviwa? Kwabviwa idambudziko nevazukuru vari kungotisiya. Ende futi? Right. Handisi kuziva mwana zvaari kunetsa kudai. Regai ndichiuya kwamuri vana sekuru kana mungarondedzera kuti idambudziko rei rasangana nehanzvadzi yenyu. Kana kuti sekuru mumwe wenyu ngaachirondedzera, tichazodzoka edu kuna tete kana mwana anyarara. Tinotenda tete. Tonzwa nhoroondo yemhuri kubva kwekutanga chaiko. Isusu ndichizama kutsanangura, tiri mumhuri yakazvarwa, takazvarwa tiri 4 mumhuri medu. Alright. Sanganisira ivo sisi ndo vahombe ivava. Ndo first born. Ndo first born. Saka takakura tiri pamba pana mai nababa, tairarama upenyu hweparuzevha. Zvazvakatinakirawo panguva yacho tiitaso upenyu hweparuzevha. Alright, ndikumira mutaurise. Zvazvakatinakira. Dambudziko rakazouya tichidzoka pamakore tingangoti kubva 2011. Tete sisi vamuri kuona tete ndogorera pedzo chikoro chavo, kunyora ordinary level yavo. Zvadaro sisava tichitsanangura dambudziko iri parasvika kurarama kwavaita sisava kubva pavapedza chikoro. Munhu anga ari kutarisirwa mungave mumhuri. Nesuwo taitotarisirwa because kubva pana teta indiri wa 94 iwo ndiwa 83. Right. Saka kubva pamakore iwayo tachitotarisirwa kutoti ndo pane chiedza chedu. Dambudziko razotanga tete gore ravarorwa. Right. Tete vakanga vamboitowawo dambudziko rokuti vakanga vasangana nezvavasangana nazvo. Vanga vasangana nemwana wavo, wakasangana neumwe murume wakasangana nawo mbva vapawo mwana. Rarisiri dambudziko. Chero pavaishandira munhu akambobvawo pamba achinoitawo mabasa emaoko ekuzvishandirawo mudzimba dzevanhu. Chero isusu tatiri vadiki taitoona kuti tete nguva yavadzoka pamba taionawo chiedza chekuti kana isusu tatiri vapfana tatisina hedu zvinhu zvakawanda zvatainyanya kuziva. Nguva yataitoraramao taitoti munhu akatigirawo Julie Jas, taitofara kutoti munhu auya nechinhu chakanaka pamusha because zvinhu zvatatakurawo tisingazive. Matakakuigira ichi? Julie Jas. Jolly Juice. Yeye kumwa drink. Yekudalota. Alright. Saka zvinhu zvataitofarirawo because ndiye munhu akatanga kuuyawo kana chine chiedza pamba. Alright. Munguva yakatanga nga achishanda. Alright. Tese taitotarisira kuti ndiye munhu ane chiedza mukurarama kwedu. Aunza chiriedza mumwe. Kana kuchikoro kwacho performance yavo munhu kutoti maticha kana pakanyorawo level yavo munhu anga akabuda zvakanaka. Saka zvakaitika tete pana sisa vakazobva pamba vachienda kumba kwana mai, kwakazvarirwa mai kune kwacho kumusha kwakazvarirwa mai kwamai kwacho taisitobva kumhondoro. Alright. Saka vakazoenda kupi kwakazvarirwa mai. Kubva ipapo isusu zvedu tatiri vadiki, asi ndo patiri kuona kuti dambudziko ndo parakatinyanya kutanga. Nokuti isusu tete hatina kuzoona kusununguka kwehanzvadzi dzedu mukati memba yake. Vaienda vachinoshanya. Vainoshanya asi ndokwakazosanganikwa nokuti vakazobva vanoroorwa ikoko futi. Ndokwavakabva vangoroorwa ikoko. Kwabva vangoroorwa ikoko. Takabva tatanga kusangana nematambudziko. Nofunga muzukuru wedu anga kuzvarirwa pamba uyo anga wabva nayo. Ana mai vakatomborambidza vakati achitipei tigare nemwana kuno.
sinzi mawana imwe imba zvenyu muzukuru wedu chitipai titese hova vaita mumwe mwana kune imwe mhuri kune imwe mhuri asi vachibva vazoenda kunowanikwa vakazowanikwawo kumba okay ehe saka kwavakaenda kuya vakabva vaenda nemwana uya mumwe kune imwe mhuri ehe asi pakatomboitawo mamakakatanwe ekutoti hatipei mwana tigare naye tichengete because isusu pari pamusha kuri kuzvishandirawo mabasa epamusha paishandwa nababa vachirima tichikwanisa kungowanawo zvataikwanisa kunge tichiwana panguva iyo asi taitogutsikana neupenyu because taizvishandira zvekushandisa zvepamusha zvazviripo saka tete ava dambudziko razotanga kuuya kubva pamuvha vachienda kunogara kumba kwanga kwanamai dambudziko mawira rakaita nderekuti tete pane kakungopokana kakaitika kekuti pane kurwisana kuvabereki wekuti no mwana kwari kufanira kuenda hakusiriko baba vachitiwo mwana ngaadzoke musha mangu femiri yarorwa handisi kuda kuti arorwe ikoko because vabereki kazhinji kacho ndo vanenge vachiziva kuri kuenda mwana wavo according vanenge vachiziva nokuti murume wacho zvake paakavarora anga atori munhu mukuru kwavari anga asiri munhu wekutoti kugara kwake kana muenvironment vanhu hapana aikomenda magariro ake anga ndone dzimwewo nyaya dzasiri kufadza kubva mukugara atora mwana achienda nogara naye ikoko vanhu vakangozvitambira vakati mwana ndo zvaada mukwasha akazombouyawo zvake nezvanga awano zvisati chiri wapfana zvinhu zvakauya nazvo izvizvi zvasiri zvinhu zvakawanda asi takazonzwa kuti paakauya nezvinhu zvacho akatonganza musha akada kuti ambonobvisa asi mari yacho yakabvisa yacho takazonzwa kuti akakwireta achishandisa bhazi ndo matsanangura anoita vana baba achishandisa bhazi kudzokera kumusha kwavo okay alright kureva kuti yange isiri mari yakawanda nekuti wakaonawa kuti mari yawaroora ndo yaunobvisa kuno wakudzosera kubhazi ka hakuna zvazvaibatsira ande dambudziko parakazouya isusu inini gore rero ndandiri form 3 muri munana December ndakanzwa chinzi muzukuru wenyu awira mvura awira mvura ko why hanza zvinatsarukana munoziva kuti dzimwe nyaya hauzobvunza asi kune kwazvinosirwa kuti kune vanonotora mapostmortem chichi nyaya haina kutorwa tsananguro chadzo dzekuti vanhu vakagutsikana asi zvangonzi mwana awira mvura postmortem yakatombotora anenge 2 weeks vanhu vakarindira achinzi achazovigwa achazodii ari kuchipatara vanhu vakatombo haya motikari kubva kwedu kumhondoro kumusha kuti vanochema muzukuru anga achinzi ashaya tsarukano yacho hatina kuinzwisisa mashayikiro aita muzukuru tikangozvitambira kuti apa muingo yaMwari zvadaro hatina kutora nguva futi dzinenge 3 years kana 4 years tinzwe kuti mumwe mwana ashaya hatina kunge tichizozvitambira kuti chichiri kuitika hatina kunge futi chitora nguva uye akabva atanga kurasika pfungwa iva mai vevana alright it's okay alright saka pari zvino zvakamira sei mama ndiri kuona mwana iko zvino anenge anyarara pane pamataura imi kuti mwana akashayika pekutanga akatorwa nenjuzu chii chakaitika ndasingagara hangu kumusha asi ndakazongofonerwa chinzi mwana hatisi kumuona pandati pamwe hameno kwaari mbotsvagai muhama ndopavakatsvaga muhama vakanzi hatisi kumuona mangwana acho ndopavakafona achiti mwana tamona ari mumvura alright and then mumwe wacho angorwara achiti mudumbu musoro haana kutoita kana 1 week abva akatoshaya ari muoko mangu ndanga ndatobereka uyu kwava vanzi handei kuchipatara bva taenda kuchipatara tichingonosvika pamusi wechipatara achibva anzi ashaya alright okay ko uyu wamuinaye dambudziko rei raasangana naro mwana uyu wandinaye ndakamubereka ari makeji yake takatomboenda inoitwa vana inonzi chikwe ipi kumaincubator ayo ekuti aiswa achiri mudumbu skani kanzi ari right paskani zvese ndibva makeji abva toonekwa ari right ndakamubereka ne 3 kg but angangoramba kuyamwa
kanzi endai kuzvipatara zvihombe. Vandaenda naye kuchipatara kuHarare hospital. Vandatogara ikoko dzinenge 2 weeks. Vaindiona ndimukoma wangu wakagara apa. Saka ndatozobuda muchipatara ndagara kumba futi kwakabva kwazosangana nerimwe dambudziko. Ndine mwana wangu wenhamba, ndakabereka vana 5. Wenhamba 4 anoteerana uyu. Anodonha. Tomboti pamwe ipare here ndakatombogara futi muchipatara kumauseko. Ore uyu ane makore mangana? Uyu ari kushandira 5 years, ari kusvika 5 years musi weSaturday. Musi wa13. Asi mumu wake, miri wake ndofunga ndiwe mwana ane less than a year. Zvokutoti muchimona motofunga kuti haasati atombosvitsa kana gore. Ko akazoita sei maziso tikuona haaoni? Chii chakaitika? Maziso akangotanga pakashaya mwana wangu, ndakatombotorwa ndakanogara kumusha. Abva angotanga maziso ngobuda musodzi. Vandatoendeswa kuchipatara. Anga asingakuri mwana uyu. Ndaingogara ndiri muchipatara. Saka ndiri kuchipatara iko wabva ona ane dambudziko remaziso tiri kumusha kuSt Michael's. Ndopandakanzi mota tokuwanira free transport muende kuParenya tukanotariswa. Vatasvika abva atariswa maziso zvikanzi ranga richiri 1 ranga rine richiri ndo rakatanga. Richinzi rine ronda. Ranzi rine ronda kudaro bva rarapwa iro tikatofara tikati akasara akane 1 at least zviri 9. Tagara futi. Hatinamboita kana 2 months. Ratanga rimwe racho pandanogara futi kuchipatara. Abva ranzi maziso akapora asi haachaoni nana chiremba. Akatomboiswa malenzi. Upenyu hwangu hwanga rungori wokugara muchipatara. Nguva zhinji nevana. Neniwo ndakatombosanganidzana nedambudziko rekurwara njere. All right, it's okay. Vana sekuru, ndofunga nichitaura nemi panzapo uyezve chaita kuti muite shungu dzekuti muzoperekedza hanzvadzi yenyu. Munyatsoratidza kuti muri kunyatsotsva mukati chii chaizvo chiri kuitika mumhuri. Makambotsvaga rubatsiro here? Pane zviri kuitika here zvamuri kufungira kuti ndo zviri kukonzeresa matambudziko esai? Inini ndiri hanzvadzi yawa. Zviri kuitika kumusha kwavakarorwa, mumusha mavakarorwa. Mune zvinhu zvokuti tikatozvitaura. Pane vavanoti bamunini. Aingorasa njere kubvira ari mudiki. Zvaanoita anofamba anotora kunyangwe nhumbi dzawo dzemukati ateta. Kunyangwe dzevamwe dzehanzvadzi. Pamwe ndokurora kwacho. Anotora achinogadzira kana dzimba kana zvekuita pekurara kugadzira mapiro anenge achitora nhumbi dzevanhu vechikadzi. Then dzemukati chete. Panyaya yemwana wokutanga wacho naye wavakabereka kunzi akafira mumvura. Patsvakurudzo yakatanga kuitwa. Zvakanzi mwana akaita kusakandwa kusaidzirwa mvura because uyu airasa njere. Saka ari kunzi ndiye akasandudzira mvura. Saka pakazoitwa postmortem zvinhu zvakazongonofariridzwa apo nekuti hanzvadzi dzedu pamwe kuda kuti murorere mumusha umu. Ndobva nyaya yangopera yakadaro. Then ndobva kwaita chikomana chakazoshaya mumashure machona. Nyaya yakaitika mumusha umu. Mwana uyu aita zviya zvekuti mumusha mungonotora zvinhu zvevanhu zvakafanana nemichero ana mango ana mapikisi. Pane pamba paakanotora iye mwana wateta. Zvinhu izvi zvikatotsurwa zvikatonzi ana sekuru mukuona zvoita muzukuru wenyu izvi. Inini ndinouraya vanhu vakadaiswa. Zvakatombopiwa warning. Anga akura sei? Anga akura zvekumagrade 6. Ndiye anga ari grade 6. Zvikanzi ndinouraya nambuya vaive muraini. Isusu tikatoti ko indava zvikanzi ari kuita basa rekundibira zvinhu zvangu michero pamusha. Because imba yavo musha wavo uri parodi. Ndo paipfuura nevazukuru vavo vachienda kumba kwavo. Mwana akazongonzi aba mangu bvanzi mwana arwara akurwara nemudumbu angorwara nemudumbu ndo manzwiro andakaita. Ndobva atonzi mwana arwara nemudumbu serious bva aenda kuchipatara. Tatanzwa kuti muzukuru hakuna. Apasina. Ofu ichi atete vakanga vabereka mwana. Pavabereka mwana vachigara muchipatara mwana achingorwara wava naye zvezvo uyu. Vanhu vese vachingoti bozi kupumana chokwadi kwomusha mukuripo pakupumana pakuti musha wese kunyangwe neatezvo ravo izvino zvavachaona.
vanoita zvekurapa, vanoita zviya zvekuti vanoita zvekuti vanobatsira vanhu vachiita zvekurapa zveung'anga chichichi mumusha imomo. Saka ufunga nemamashoko anenge achibuda kuti atete venyu vanomboshandiswa dzimwe nguva vanozomboramba kunobatsira kunoita zveuroyi, because mashoko ekuti atete venyu hanzvadzi yenyu kuramba kuroya akatombobuda. Pamusoro etete pane time yakarwara ina ndine kubasa kwandaishanda muno muHarare. Ndofunga ndiri munhu akatanga kufonerwa kanzi hanzvadzi yenyu yarwara. Ndakasvika ari pasituation unyatsona kuti uyu munhu ari kurwara kuna kuti chii. Ane mashoko aitaura achirwara ina hangu handina kufunga pfungwa dzakawanda, asi advice yandangowati endese kuchipatara ka. Asi pakurwara kwomunhu pane munhu asingabhilivhawo zvimwe zvinhu zvakawanda, asi ini ndakatoona pacho paaitaura ipapo aitoratidza kuti ane mashoko aitaura kuti zvinhu zvacho ndezvongobatanidzwa musha makaita se makarorwa matambudziko arongosangana nawo matambudziko. Aitaura mashoko ekuti cha izvo zvewitchcraft zvinonzi amwene vachona amwene vake ndo vane nyaya disaster yese kuti vane kujoinidza kwavanoitana panyaya dzekuroya. Nokuti kana pachitaurwa futi kunzi mwana wayo akapedzisira kufa mukomana, panotonzi mwana wayo vaifanira kutonge vakamudya kare, asi zvechijana zviya. Saka zvinonzi amai vachona vanotonzi vanoda kubatanidzwa. Saka pakuda asi kuti pamwe pachona amai vacho pamwe pane zvavanoziya, nokuti pavakanzi vakazopenga paitova nemashoko ekuti vakarwara nepfungwa pavakazorwara nenjera, ndo paibuda mashoko ekuti vanenge vari kuramba kujoinana nechikwata. ndo mashoko acho atosamariza kuti mushando zvekuitika. Paivakwa paenda chenji kunda kwachota zvakangonditorera about 30 minutes ndanda panzvimbo pavakarwara pacho. Alright, ko imimi right, imi ndimi hama dzacho kokutora hama yenyu izvo zvamuri kuona izvozvo tete mirai ndingozama nditi tsanangurei, because izvo takambosangana nazvo. Vatete ava takavatora tikaenda navo kumusha. Pamusha tasarudza tese nababa kuti aiwa no mwana uyo atambura kwarorwa atambura. Ndofunga vatete ava takanogara navo kumusha hatina kupedza dzinenge 3 months. Isusu mazvarirwo atakaita ndekuti mai vakatisiya tiri vadiki, baba vakazonorora mumukadzi. Saka ndofunga isusu zvatikangofunga ndezvekuti pamwe vatete vakatadza kunogarisana namai vanga vari papi vavaripo pamusha. Sasi idanho rakatombotorwa rekuti vanogara pamusha vachinge vachimonitwa vachinge vachibatsirwa. titone pfungowo dzekuti taida kutoti vachibvawo pamusha pedu isusu tivaisiwo pane chimwe stage yekuti kana kanga wekakoske kuti vanokwanisa kunge vachito awane zvokubatsira vana vachinge vachibatsira vana, kana kungoitawo kana kamusika kana kuvabvisawo kana kumusha iko kuti achiuya mugare muno mutaura mutengesewo kana kamusika kenyu kwanisa kunge muchirarama. Ipfungwa dzanga tinadzo, asi hanzvadzi dzedu izvezvi zvatete ndakakuudzai zvinochemedza. Life iri kurarama hanzvadzi. Ndofunga izveso muri nyatsozvona tete. Murume akasoenda kare, hapana rubatsiro. Dzimba dzaanogara kumusha mukasvika izvezvi, mukasvika tete, zvinhu zvinoshungurudza. Ari kurarama upenyu hwakaoma zvokuti upenyu hwake tautofungidzira kuti akazvarirwa nhamo, because kubva nguva yanzi arorwa hana kana ari sununguko, anongotambura upenyu hwake. Anoshanda mapurazi kuti araramise vana vainavo ivava. Iyo zvifunge kuti papa anenge aida kunoenda kubasa, mwana wanayo anosirwa keyanani, hana musikana wekuti anokwanisa kubatsira kuti ndisiro. Ore imi makarora here? Mune dzimba dzenyu? Tine dzimba dzedu. Saka kuti agarike naye futi zvinobuda here nemadzima enyu? Zvinobuda kumutora here kuti zvinobuda pfungwa idzodzo takadziita, but munoona kuti because kuti atete tikavatora somuenzaniso, even pane pekuti totomboita zvenharo zvekuvatora zve munhu uyo kutoti handizive kuti akashandisirwa zvaakashandisirwa here kuti aramba ari panzvimbo ipapo, kunyange ukatomuitira hasha kuti panapo anodzokera. Zvafanira kuti kokumusha kwacho ikoka chiro anga ari machallenges ekuti kurinetsana kana wanga wena mainini hatinawo zvinzwa zvekudya zvaiwanika, inguva inenge yakaoma, asi zvekudya zvekuti munhu akwanise kudyawo achikwanisa kupfeka achigeza zvinhu zvazvo akutowanika. Tikangona watuta mabheki adzokera. Alright. Ko baba venyu vari kuti chinya kubereka?
baba nyaya kubereka vandoshungurudzika nekuti kana nanhasi vanto nemisodzi pamusoro pemwana vachiti ko mwana wangu waye azorarama upenyu hwakadai because kugara naye havazokwanisa kugara naye vanokwanisa but iye pfungwa dzake kuti adzokere nekuti kuti titi vanoda kugara naye ka semunhu anemwewo mhuri ndonyaya dzatapamenzano sokuti mainini pamari kunanga vakatadza kuirana pachezvavo vakadzi vari 2 because mainini wacho ezera reiyeyuyo futi saka vega vanhu vakadzidziwo vese mainini mudzimai wababa vakangoenzana navavo kwamai vakakuberekai mai vakatibereka vakazoshaya vakatisiya isi tachitorova pana nguva yakatisiya isi takatozokurawo upenyu hwatakatokurawo tizodzidzawo zvazvangokurawo zviri zvinhu zvounerera asi takatozongokurawo zvinhu zvakatongoita kuti tiraramawo upenyu hwatakararama kuzodzidza kuenda kuchikoro zvazvitongori trafu. Alright, okay. Saka help yamuri kuda ndei? Help yedu isusu tiri kunyanya kukumbirira kuruzhinji rweZimbabwe kunyanya hanzvadzi dzedu yatakatarisana nayo. Wesofa rubatsiro chairo haana. Pekugara chaipo chaipo pari kugara dzimba dzacho chaidzo tete makadziona ka chiro pangave paruzevha ndofunga muna. Okay. Ndofunga ipapo pesa patiri kupanzwa ko panyaya yeurwere akarapwa here akakwanisa kuiswa pamapiritsi here zvakafamba sei? Ipapo pazvinototinetsa zvoti tada kuti mutomubvunza tete because inini pandakapedzisira kuenda naye pacho pandakamuona achirwara pfungwa decision yandakakwanisa kungoti muendese kuchipatara akaendeswa kuchipatara ndofunga semunhu anga ari pabasa ndakabvawo dhee rero but ndakasiya ndangosiyawo mari yekuti aende kuchipatara. The following day racho ndakafonga ndifonirwa chinzi munhu aya aright and ndiye munhu wandakakwanisa kutaura naye. Dhee racho randabva ikoko ndichitaura naye akaenda kuchipatara ane mishonga yakanzi anofanira kunge achiteedza ari kuchipatara ikoko. Handizoti ari kuiteedza here asi ndingomunzwa achiti ndaaright asi ane machallenges mamwe ekuti unombomunzwa achiti mukoma musoro wangu uri kurwadza stereki. Okay. Yeah. I think zvamuri kutaura izvozvo hanzvadzi yenyu akutoda kubatsirwa nemi ende zvamuri kutaura izvozvo zvokuti kana kuti mapiritsi ari kumwa here raabasa renyu imini ihama yenyu imi ndima kufanira kuita zvese izvozvo kana kuri kuti muri kufanira kutanga panyowani kumuendesa kuchipatara muchitanga kuona kuti anobatsirikana sei and then I think the best zvamuri kutaura izvozvo kuti kana angawanawo zvokuita kana achikwanisa asi kushanda noshandai kushanda mabasa ekutengesa mubvunze iye mabasa ekutengesa waya ndoake papaitomboya kuno kungoya ndaitowo zvekutengesa ndine kashopu chitomboti pindai mutore mapushi ndingoti aitengesawo mapushi tiri pamba achitengesawo zvinhu zvekupfeka pindai mutore within some days waingomunzwa kuti mukoma stafu reya rapera anenge atengesawo achiwana zvinobatsira but pari zvino isusu wacho tinenge tine mhuriwo dzedu upenyu hwacho hausi kuti nyatsotifambirawo zvakanaka zvinhu zvacho zvinenge zviri kumbotito pamwe pacho tinombowana asi munoziva kuti unonge usinawo background inenge yakasimbawo pamwe pacho unomboshanda zvomboita kunge zviri kudonha pamwe pacho unomboshanda zvichiita kunge zviri kusimuka asi iso pari zvino hatina help yatiri kukwanisa kumupa tete. Alright. Ndiri kuona imimi sehanzvadzi ende mune shungu ende munotobatikana zvikurusa neupenyu huri kuraramwa nehanzvadzi yenyu. Baba venyu vane matanho avati vambotora here kutiwo vauyewo paground kana kuti vasimuke ivo vega nekuperekedza mwanasikana kungava kana kuchipatara vati vamboita izvozvo here? Ipapo mabvunza mubvunzo wakanaka chaizvo atete. Ende besides baba pane veukama futi papo ndofanira kunyatsokupindura ende amai hongu vakashaya asi amai vane hama dzavo pane hama dzekwamai here vana sekuru here vari kuziva kuti ndo situation iripo. Ipapo muri kuona atete ndichida kuzama kuti nditsanangure chimiro chenyaya iyi nemazvariro atakaita mumhuri. Pamazvariro atakaita upenyu hwekutoti samai vasipo upenyu hunoita tafu isusu kuti topedza chikoro takatozopedza chikoro through kutochengetawo misha yevanhu wodzidza. Alright, pese saka ukama nababa hunenge usina unyatsoita zvakanaka ende baba nguva yakatoshaya mai takatoona kuti baba vatirasa baba anozototowo izvezvi zvavakuti unotakura akadari kuonekwa uri pamwe ndo pari kutotasira benefit. Alright. Hatisi kuti baba isusu baba
vanogona kunge vatone pfungwa dzekuti isi kutoona kuti baba vatotirasa nekutoti chiro panonzi parwara hanzvadzi iyoyi chiro payakarwara havana kusvika. Unongonzi mukomana mhanya unodai havana situation vari kukwanisa kunge vachipindira baba. Vanotongorayira kwamuri, vanongorayira kuti vasvike tikutoona kuti nekuti iko kumba kwa havachina chavachambopindira. Uyezve pakutoti dambudziko iri riri hanzvadzi yedu kuna naasekuru vakabereka amai chitori chiseko chekutoti vana vanyamunhu uyo vapararira musango ende havana kana help yavanogona kutiudza asi kutotiseka kutotaura mamashoko atotonzwa sevazukuru mashoko akaoma ekuti haakwanisi kugamuchirika. Alright. It's okay. Vatete imimi pachenyu mamuchida rubatsiro rweshamwari. Ndanchifunga kuti ndakaonawo zvekuti mwana wangu abatsirike. Alright. Kuti kuchengeta kana huku. Alright, munenge muchichengetera kupi tete? Pamusha ndakavaka imwe imba yekuti ndogona kuchengetera huku. Kumusha kwamakaroorwa? Alright. Ndokwamurida kudzokera? Asi hanzvadzi dzenyu vari kuti magariro acho amakaita ikoko zvokuti dei pane kwekuenda vari kushirwa kuti dei vakubvisa ikoko. Vanotaura kudaro. Ndakambonogara kumusha asi pandakanogara kumusha pandaigara mai makatadza kuwirirana namai nini? Mai vanga varipo vanga vakutotaura kuti chikafu ndakazotorwa nambuya ndakatozogara kumusha ndichigara kwambuya mai vakabereka baba. Ndazoona kuti pamusha pasitendi ndakangogara ndega nevana hapana anomboya chitaura. Alright. Ndo situation yandakasangana. Asi ikoko kwamurida kunoita project yehuku mugere henyu zvakanaka? Ndigere zvakanaka sabhuku vanotoziva masituation angu. Alright. Muri kunzwa here anatsana? Ndo mashoko avo ekutoti kunyange ukada kuvadhonzera kunzira kanaka ndo mashoko avo anotaura maererano nepamba pavanogara ende munhu wekuti haagoni kubvisira. Haisi nyaya yekuti hakuna kwekuendera kana mazana aripo tete. Isusu hatiti vangabva vapererwa nezana, takamutarisa sehama yedu. Achatoda ndechekuti idzo pfungwa dzake dzange dzatochinja iye. Aitawo pfungwa dzinoona kuti iye achiri munhu asati arasikirwa neupenyu, achiri munhu achitoo neupenyu une light. Alright. Baba vevana vakaenda kupi nai tete? Vakaenda kuchikorokoza. Ndokwavari? Vanombouya here? Vari kuchengeta vana here? Kuuya havauyi asi vakawanawo kamari kashoma shoma ndokwanoti akatokwane futi kwana chikona kuti ndine mwana ari kuenda form 1 ndotorarama nemari icho. Last year ndakatowanawo chibasi chataishanda cheumba vakanditendera kuti ndishande nemwana wangu ndokwandaitoshanda ndichipuwawo mari shoma shoma yekuti vana vararama vaende kuchikoro. Izvo ndine mwana wandakatarisa naye ari kuenda form 1. Okay. Alright. Yeah. Ndo inonzi situation chaiyo chaiyo. Hanzvadzi imi muri kuti dei hanzvadzi yadzoka. Imimi pfungwa dzenyu ndedzekuti chii? Inini pfungwa dzangu atete ndakatarisa hanzvadzi yangu ndoda kuti nokuti pari zvino ndakamutarisa chaiye aiwa izvozvo zvese tazvinzwa. Plani iripo ndeyekuti vaite imwe option right inenge iripo pane kuti imi hamusi kuda kuti vadzokere uku kwavakaroorwa muri kuchema chema. Option iripo ndeyekuti tinoda kuti tikwanise kuti mutsvagire pekuti agare zvakasununguka nevana vake. Muda kuti dei vawanirwa pekugara okwanisa kuenda unogara nevana kana achida kuita maproject ari kutaura uchienda unoita aripo. Nokuti zvakafanira kuti ikoku kwacho kwaanogara chero akanzi akohwa anongozopepa zvichemo zvokuti chibage changu chandakohwa ndatorerwa ndaita sei. Anenge atorerwa nani? Munotorerwa nani naye vatete? Pamba ndopandosangana nesituation yekurwarirwa kana kufirwa hauzoona kuti zvinhu zvaendepi. Pane imwe nyaya yataurika nehanzvadzi dzenyu pano yekuti panenge pane nyaya dzeuroyi maybe mimi masituations ndeyekuti munenge makaramba kupinda munyaya idzodzo. Zvinogona kudaro nokuti pandakarwara ndinonzi ndine vanhu vandakanongedzera vandakapumwa kuti chi kuti havazi right pamafambiro avo nokuti ndaita kunge ndiri kuprofita kana nazvino kare kese ndairota kana ndaitoroteswa munhu but ezvinezvo
kubva pandarwara zvakabva zvavharwa chipo icho zvekuroteswa icho. Vanhu vacho varipo vanorarama? Varipo, vanenge vari vehukama, varipo ndaitonzi ndakanongedzera kuti havasi kufamba zvakanaka. Alright, okay. Muri yeZimbabwe, talk of maproblems, unombofunga kuti ndakambonzwa nhamo but idzi zvakatongoma hazvo, ende tichinzwa kuti vana vacho vese vari kushayika kungosvika 6 years chete. Munhu anobva atongotsakatika, mukwa kumbopinda kushayika mumvura uzowanikwa after some days, and then mumwondo pazotaurika nana sekuru nyaya yemango kuti pane bhumbu yakapopota kuti ajizodya mango dzepamba pangu akangofowo zvisina tsarukano. Right, saka vanoda kubatsira vari kuda kukubatsirai, toti vanokubatai panhamba dzipi? vanotibata pa 0784 603 876 kana alright, okay, tingoshandisa 1 iyo 0784 603 876 handiti? right. Alright, 0784 603 876. Saka imimi mukanzi mawanirwa pamwe pekuti munogara makutangirwawo project yamurida kuita yehuku, zvinoita here tete? Zvinoita nekuti situation mune moenda nevana venyu, munogara nevana venyu? Chandisi kuda kusasiyana nevana vangu nekuti hama dzangu dzepadhuze. Handitika? Aiwa, mune musingasiyaniswi nevana venyu, muchienda nevana muchizokwanisa kuita sei? Kushandira vana kuti vaende kuchikoro. Handitika? Alright, no, it's okay. Vana Tsanuka, toda ngotenda nekuperekedza kwamaita hanzvadzi yenyu. Toda ngotenda nerudo rwamuinaro, because manyatsoratidza kuti shungu nehasha dzamuri kuita ka zviya zvokutoona kutoti no man, ndisu vana baba vacho tiri kubatikana neupenyu hwehama yedu, handitika? Alright, okay. Anyway, thank you so much maita henyu nekuuya pachirongwa. Tinotenda nemi tete. Alright, okay. Maita basa. Alright, tete. Alright, okay. Veduwe, unomboti wamboona nhamo kana kuti wambonzwa kuti kune dzinonzi nhamo, asi ukazoona zvinhu zvacho zvichidai kuti munhu vana vari kufa zvisina tsarukano, iwewe wacho zviri kuitika, ndo saka tichigara takakurudzirwa kunzi sevabereki ngatinamatirei mamarriages evana vedu. Hanzvadzi dziri pano vataura kuti pakangoroorwa chete ndo patangira matambudziko, zvakangoma hazvo. Anyway, pane dzino nguva regai titambire Prophet Elijah kubva kuMercy World Mount Gilead. Prophet, makadii henyu? Tinosimba tete, makadii? Aiwa.